Nelson Chamisa ani mutungamiri wemain opposition munyika yeZimbabwe ataura mashoko akaita decision yaita kuti munhu wese ade kutevera Nelson Chamisa. Sezvamunoziva kuti pakutanga kwevhiki rinori nepaweekend pane zviitiko zvizhinji zvakaitika, mafactions eTSHABANGU achinoripota kune vanhu veZANU-PF officials vachinopiwa mari and the likes. Saka Nelson Chamisa abva ataura mashoko ekuti aiwa handinei navo. Tisati tapinda mumashoko ataurwa naNelson Chamisa, todibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Nekuti kutanga kwevhiki rinotoona vaNelson Chamisa vanozviti inini handinei nevanhu ava. Vanoyatura mashoko okuti from the bread of adversity to the bread of English, the tale of two breads. We are going through a rough path, but it's the pathway to our blessed, prosperous and glorious future. All this current nonsense shall disappear. Common sense shall be common everywhere. All this begging shall go away. We shall be a leading and lending nation. Plenty is our portion. Zimbabwe shall be fruitful again. Revival is coming. Isaiah 30:20-23. Receive the Sabbath blessings. Nomashoko anaitwa naNelson Chamisa vachiti zvese zvingaitika, confusion iriitika ingaitika, asi inini handinei nawo. Nelson Chamisa azvichenesa akati vangavaite zvavanoita, asi ini ndinoziva kuti a better Zimbabwe is coming. Handinei nevanhu vari kuita zvekunoinfiltrata zvinopuwa mari kuZANU-PF. Muri yeZimbabwe tiudze mafunguro ako noti kudii pamusoro penyaya iyi. Pina mucomment section medu, usakanganwa kusubscribe, kulike channel tina on the bell icon. Tambochana mabudisa ndokupa pano paZim News Live.